ndoda kutobuda kutobuda handimbomiri zoti kwai vanhu vachada kundidana nguva yavanoda kundidaidza. Muchiende pakachongo. Ndinodea kumusangano. Hakuna kumusangano kainiyo zvino muri kuona zvakaita denga. Ndakarara nchinayo usiku wese. Ndakatotora vana kuvaisa kuchikwana kudai. Mapoto totorara pamusoro pemapoto. Imba yangu iri kutobvinza denga izvozvo hamene kuti vanhu vachona ndovabatire pavakasengose vanhu fanobva vaita. Imba yakarufwa gondo guno zvamanje manje. Mogorara pari kubvinza sei imba yakarufwa izvezvi? Pari kutobvinza imba iri kuchururuka kudai. Mvura yese iri kutobva mudenga pandoni kwakatosanga pakutopinda dhamu mumba. Zvinhu zvangu zvese tatobuditsa izvezvi vana vatotadza kuenda kuchikoro. Tete chera mune problem imwe yamunayo. Ndimuna problem wakachongwe. Kuri problem ndei? Imi makatadza kundiudza kuti wakaisa roofing paimba yenyu ndevapi? Ini nzokonoko ndofamba ndichiudza vanhu kuti kwai kwai uyai muone munhu akarufa mumba pangu anogona. Imi makatadza ere kunudza kuti vanzvadzi ndoda kurufa kumbawo. Zvino ndorufigwa nani? Vanhu vakauya pano iya haina chero zuva haripindi mukati. Chero mvura mangu haipindi. Kune vakomana nyanzvi dzanetsa muno kubva kwamutoko murehwa bhikita bulawayo cholocho gokwe gwanda kwese vanetsa kusvika kariba. Fix it Carpenters. Vanhu vari kuita basa vasingamhanyi. Fix it Carpenters. Vanhu vanorufa in time. Fix it Carpenters. Vanhu vanorufa nokugona basa. Chira. Why wakangonunga vanhu murodhi usina kutora fix it Carpenters? Mukati asi ndakayetsokudza vakachongwe imba yangu yapera yakuda roofing. Imukati aiwa regedza achazvionera. Mada kuti ndikubvunzei makaregera undibetsera. Mada ndikubvunza inini kuti vanhu vanofixa ndevapi? Imimi semi vakachongwe befana ngondidzo kuti shamwari. Inini vanhu vakafixa imba yangu iyi. Ndo vandikutoya ndichitokupa izvezvi. Fix it Carpenters. Vakauya vakachonga ndichitotya imba yangu dzokono kudogona kuzoniwa nemvura. Imba yangu yatadza kumira zvakanaka. Zvakambotongwa mazuva. Vanorwa basa gaga. Torwa zvese roofing. Vakachonga ini zvandada kuchita. Ndoda kuti muenouya nevanhu venyu. Vanoisa matails chete. Vanorwa denga kubva pamapuranga paya. Kurova mapuranga ese kusvikira amira denga kwete zviya zvodangira rakarereka kudai kana kurereka kudai. Fix it Carpenters. Vanomisa denga kumisa kusvikira ramira kuti vobva vaita roofing yemarata kana maasbestos kana avaiti maasbestos oga kana mazingi oga. Vanoita nematiles sezvakaitwa pangwa. Mupaona? Right. Ini zvandada kuchita. Imi vakachongwe nevanhu venyu ivavo. Mouya kumba kwangu. Kwete nevanhu vangu Fix it Carpenters. Fix it Carpenters yenyu moyamba kwangu mandibvisira zvirangwanda zvikaiswa pamusoro peroofing yangu motangidza asi muchabhadhara murimi. Nokuti makambondisiya. Ko vanodhura Fix it Carpenters wacho? Vanoita mari. Vakachipa ipapo Fix it kufixa zvese mari neni. Kwete zvezvokudhurisirwa uchiisirwa denga rakapetana kudai. Fix it vanorovera ipapo mapuraizi ava akanaka mapuraizi ava akachipa kungotaurira ngwecheshe zvotoitwa roofing nechera. Saka totobetserana paedition dzemari apo. Bozi makambondisiya ndichiisa roofing yakadhakwa. Mamusati maziya kuti kune Fix it. Tarisati maite uzirwepi. Makachongo memchikobhuruka kudai so. Memchikona chiita isowo chera. Chiudza vanhu vose vari kuvaka kuti kune Fix it Carpenters. Ndakaudzwa navakachongo kuti Fix it Carpenters ndo nyanzvi dzokuturika madenga. Moenda munoona pavanombofixa. Vakachongo mite musheni. Saka mora kuti ndaudza vanhu vese vanachungana pano ere. Matadza kundipa namba kuna mafoni. Fix it Carpenters namba dzavo dzinowanikwa paTV, namba dzavo dzinowanikwa pascreen. Kungonanga pascreen unotora namba dzavo dzichibuda paTV. Chete ndozvamaifanira kungotaura kwete kuti ndoswera ndichiudza raini kuti unganaye pano. Iyo katongoona nevidhio rekuti Fix it Carpenters sendera umwe ari panext pako. Uyo sendera uri panext, uyo sa paFacebook weta so. Chero imi mune foni imi ndamosendera murume wenyu chera. Asendere vamwe Fix it Carpenters vanhu vaiti maroofing akanaka. Kwete zvokuisirwa zvimaroofing munthu zvandoona zvangozara mudzimba umu. Yeso mvura iri kugore rino sezvakaita mugore rino rika kuchenaya mvura isingaiti unozviwa. Fix it Carpenters. Udzai vanhu vose verani rose vazive kuti aiwa Fix it vatouya nyanzvi dziya dzatouya. Handiti tofamba chitodaidzira vanhu kwenyu mukasaudza vanhu. Vakachonga tidaidzire vanhu katikwesa pascreen kazvamataura. Namba dziripo pascreen. Kwira muti kana muchita zvokushedzera mofamba. Muda kumata mba yakapfirwa zvona. Muda unoti mudzimba dzevanhu ndakuonai. Hanya ndekuti. Chero matiudza chete kunofixwa. Chera igara waudza vanhu kuti Fix it Carpenters ndo nyanzvi dzekuturika maroofing. Ndo nyanzvi dzekurufa maroofing. Mataura basa akachokera pamba rekuudza vanhu.